Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Queen Tatelicious vodedzera kuti ndauya nema-V11 anoratidza kuti mwana wa Madam Boss asi wamhofela. Vadedzera kuti uyu mwana uyu ndewa Kembo mohadhi kana kuti Tino machakaire. Vati vane ma-V11 guys, handizivi kuti munoti kudini hazvo. Vaenda vakanonyora kuti Tino machakaire na Kembo mohadhi vakunetsana vachirwira mwana. Between the two pane the actual father. I have all V11 from a very credible source. Honai ndakutaurisa ini ndakapromisa ashumba kuti I will zip my mouth. Imi don't push me kani makuwa angu anobeuka muchipfuwa umu. Ngati ziyei nyaya dzataira, ndozvataurwa naQueen vedu. Vakauya vakati pretend like you don't know anything. Saka Queen vauya vakadedzera kuti ivo vanoziva chokwadi chese. Munhu akamitisa Madam Boss is between Tino machakaire kana kuti Kembo mohadhi. Handizivi kuti munoti kudi, asi Queen vaya vakambodedzera kuti havachaiti zvemakuwa, asi mari inenge iri kuvanetsa, vari kutadza kunyatsobata mari zvakanaka. Saka vadzoka kumakuwa vachidedzera kuti Madam Boss ndivo vakakonzeresa. Nemunongoziva mega mhofela havasati vambobuda vaine mwana kana kuti kuposta anything. It shows kuti mhofela mwana vakamuramba ende asi mwana wapo. Madam Boss izvo vakazviita mumashure mekunge mhofela pavakanzwa kuti ane small house akamitisa, naivo vakamhanya bani vakanopfura wavo makumbo vakamitiswa. Saka nyaya iripo ndeyekuti ma-V11 Queen Tatelicious vadedzera kuti vari kuuya neavo vari kuda kuvabudisa. Muchashaya kuti monyarira kupi because Madam Boss munongati mutsvene zvenhema. Thank you so much. Don't forget to subscribe.